Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kana uine confession yako yaunenge uinayo, no matter how dark your confession is, you can come to my inbox, then you can tell me your own story. So nezuro kune vamwe vanzvadzi vakauya neconfession yavo vakati, ndikakupai confession yangu hamungazondipublishe here zita rangu kana kuzoona kuti zita rangu rinenge razopublishwa kunana mafira kureva uko, ndozvandinenge ndisingazodi kana namba dzangu mushure mekunge ndakupai confession yangu. Ndikati aiwa vanzvadzi, munokwanisa kungondipa your confession, I won't share your details with anyone. Saka confession yavo yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Asi kana mava kupostawo nyaya yangu, please ndapota vikaiwo chitupa changu. Inini mukomanashi nyaya yangu yakamira sekudai. So ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndainge ndisingatombogoni kana izvi zvekuruka musoro oro zvekuisa manails, but ndakazoti ndava kuno kuSouth Africa ndipo pandakabva ndazotanga kudzidziswa. Ndakatanga kudzidziswa neumwe mukadzi uyo wandainge ndichigara naye pasame imba apo pandainge ndichiloja. Saka iye ainge achiita zvekuruka musoro zvekare achiita zvekuisa vanhu manails. Saka aipota achiti kana vanhu vakauya kuzogadzirwa musoro then obva azondidaidza ndichimubatsira, neniwo ndikabva ndaona kuti chipo chacho chaita sekunge chainge chirimo mandiri. Handina kana kumbotora nguva yakareba mukoma, neniwo ndainge ndava kutozvirukirawo vanhu vangu. Then ndipo pandakabva ndazosiya basa kwandainge ndichishanda, ndikabva ndazongotangawo kushanda mune imwe salon. From there on ndipo pandakabva ndazotanga kutowanawo maclients angu, ndichitotanga kutozvishandirawo ndiri ndoga. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakazoti ndadzokera kumba, amai vangu originally zvavo amai vangu munhu anobata-bata, ivo amai vanobva zvavo kuMalawi. Saka pavakauya kuno kuZim ndipo pavakabva vazowanikwa nababa vangu. Amai havana kuzombogara vadzokera zvavo kuMalawi. So amai munhu anotongozivikanwa kuti vanobatsira, vanorapa, vanoziva mishonga yakasiyana-siyana. Saka pandakadzokera kumusha vakatoona kuti mwana ainge atodzoka pamba akabata mariwo, mari yainge yakanaka. Ndakabva ndazotanga kuvaudza twumabasa twose twandainge ndichiita ikoko kuJoni. Ivo amai vakabva vafara nazvo, vakabva vati kwandiri vainge vachida kundipa umwe mushonga. Vakanditi mushonga uyu ivowo pavainge vachiri zera rangu vainge ndiwo mushonga wavainge vachishandisa. Vakati mushonga uyu zvaunoita ndezvekuti unoti kana uri panzvimbo pekuti munenge muchishanda makawanda, iwewe haushandise simba rako, hautomboburitsira kuziya, nekuda kwekuti vanhu avo vaunenge uinawo ndivo vanotanga vakushandira. Mushure mekunge vanhu ava vakushandira, then ivo vanobva vazotanga manje kuzozvishandira, which means kuti iwewe kunyangwe zvinhu zvikanzi zvakaoma sei, wakawandirwa nemaclients sei, haufi wakaneta. In my case vanhu vandinoshandidzana navo ivo vanotanga varuka maclients avo anenge auya kuzorukwa neni, then vozotanga manje kuzoruka avo maclients. But izvi zvinoitika muspirit, munhu anenge achitongoshandiswa mumhepo imomo. Chinozongoitika ndechekuti anozoti kana achaisa anozongonzwa kuti anenge akarukutika, akaneta, inhau yekuti anenge achishanda double job. Inini ndinokwanisa kutoswera ndakagara even though vanhu vanenge vasingazvioni avo kuti ndakagara, because ndinenge ndisisiri munhu but ndinenge ndava sort of like mhepo. Then mumvuri wangu ndiwo wavanenge vachiona, mumvuri wangu ndiwo wavanenge vachiona uchiita sekunge uri kutoita mabasa ekutoruka
vamwe vanhu. So mukoma, izvi ndo zvandakabva ndatanga kuita. Ndingangoti ndiyo yainge iri introduction yangu kune zvinhu zvekubata-bata mishonga. Kubva ipapo mukoma, amai vangu vaingogara vachingoti pose patinenge ndaenda kumusha for maholidays vaitoti vange vachinditemerera nyora dzakasiyana-siyana kana kundigezesa, vachinditi mushonga wacho uyo wavainge vachindigezesa nawo vachiti mushonga welaki, wekuitira kuti inini ndinge ndichizowana macustomers akawandisisa. Mukoma, inini ndinowana maclients akawanda zvekuti vanhu vazhinji vanoitawo zvekurukawo, ivo vanotorilaya kwandiri kuti kana maclients angu awandisisa then ndobva ndazoburuka downstairs, ndobva ndazonotorawo umwewo musikana anoitawo zvekuruka, then obva azondirukira client yangu, inini ndobva ndazomupawo commission. Ndiwo mararamiro andinotoita iwawo mukoma, because ndinowandirwa nekuda kwekuti amai vangu vakandipa mushonga wacho unonzi kwezva, iwoyo unokwezva maclients. Kunyange ndichitofamba munhu anokwanisa kuti ngokaruka ati ndinokumbirawo kuti munge muchindiudza maprices enyu ekuti munoruka mari, ende kana kuri sekulocation kwandinogara pamba panogara pakangozara vanhu. Asi the main confession yandiri kuda kukupai muzuva ranhasi it is about umwe mushonga uyo wandakazopiwa naamai vangu. Mushonga uyu ndakaupiwa mushure mekunge tatanga kuita zvekukandirana marounds. Saka neniwo ndainge ndisingatomboziviwo kuti vanhu vatainge tichikandirana nawo marounds painge painewo umwe womukadzi ane mushonga wakashatisisa. Uyo mushonga wake zvaunoita ndezvekuti iye kana kuri kunzi akakupa mari yake, mari iyoyo haishandi. Saka inini ndainge ndisitomborina kana idea zvachose. Takati takandirana marounds, then inini pandakakandirwa round ndokubva ndamhanya zvangu kumusha, ndikadzokera kumusha, then ndakazoti ndabatisa amai vangu mari kuti vange vachiigadzira, because that is what I do. Ndichingosvika pamba, the first thing that I do is kupa amai vangu mari iyoyo vanobva vazoigadzira kuitira kuti inge ichizokwanisa kushanda vachibvisa mamepo kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge anditumidzira mamepo. Saka ndakati ndavatambidza mari iya, then ndakabva ndaona ruoko rwavo ruchibvunda, zvezviya zvekubvunda like munhu ane netemwa. Ndakavabvunza kuti kochi chainge chichiitika kwavari. Ivo amai vakabva vazoti kwandiri hanzi inhau yekuti vainge vachirwidzana nemushonga uyo wainge uripo pamari iyoyo. Ndikati mushonga handina kana kumbogara ndashandisa mushonga wemari ini mama, than mishonga yamunongondipa ndo yandinongoshandisa iyoyo. Vakabva vati no, pamari yako iyi pane umwe munhu akakupa mari ine mishonga, ende mari iyi inokonzeresa kuti iwewe usazokwanisa kuzoita anything nemari yose iyi yauinayo. Then mama vakabva vazorivhesa mushonga uya kuitira kuti unge uchizova mushonga welaki. Ndipo pandakabva ndazototanga kutoitawo something mari iyo yandainge ndakandirwa. Ndakabva ndasiya ndatenga chimombe changu. Saka nhau iyi yekuti unokwanisa kuisa mumvuri pamari yakabva yazova very interesting kwandiri, semunhu ainge ava kutongorarama mazviri. Unenge wava kungodawo more and more powers kuitira kuti ukwanise kuva in control of everyone. Mama ndakabva ndazovabvunza pafoni kuti naye mama, saka kana ndichidawo kuti mari yangu inge ichikwanisa kuva nemumvuri ndinozvifambisa sei? Mama vakabva vati uri ikoko zvinonetsa mwanangu, zvinotoda kutoti kana wazouya kuno ndipo pandinokwanisa kuzotokubatsira. Then ndakazoti ndadzokera kumusha, ivo amai vangu vakabva vazondipa kamwe kadende. So kadende aka mukoma, it doesn't matter. Kunyangwe ndiri kuno kuchoni kadende aka ndinenge ndiinako, kunyangwe ndiri kumusha ndinenge ndiinako. Amai vangu vakandiudza kuti pose pandinenge ndiri kadende aka kanofanira kuti kange kachizovapo ipapo apo pandinenge ndiri. Zvino zvavakazondiita ndezvekuti amai vangu vakandigezesa. Mushure mekunge vandigezesa nemimwe mishonga, ndokubva vazomboisa mvura iya yainge iine tsvina, but havana kushandisa sipo vachindigezesa. Vakabva vaiisa mukadende ikako, vakaimirira mvura iyoyo mukoma kusvika yava kunhohwa. I think kuti yakagara mukadende imomo kwe 4 days.
then ndokubva vazonditi ndinge ndichinwa mvura iyaiya. Ndaiti kana ndikanwa ndosvipira zvekare mukadende ikako kusvika mvura iyaiya yapera. Then vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mari yandinoreverera. Saka ndakabva ndazotora mari iyo yandainge ndareverera zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika pamari iyoyo. Then vakabva vati ndinge ndichizoigarisa mudende imomo. Mari iyi ndinoipa uyo wandinenge ndichida kuganyira, let's say kubasa uko kwandinoshanda, kana kuri kunzi tinotamba round, like tinotamba madaily rounds, zvokuti at the end of the week unenge utori nekamari kako kanenge kakatonaka. Saka kana kuri kunzi musi iwoyo kana paine munhu watinenge tichifanira kuti tinge tichizokandira, wandinenge ndisingadi kuti ange achiita zvine musoro mulife make, ndinokwanisa kungotora ingava iri 50 rand kunyange 20 rand chaiyo. Then mari iyoyo ndinobva ndazoibatanidza nemari iyo yandinenge ndichienda kunokanda kuround. Izvi ndinozviitira kuti munhu iyeye as long as akachengeta kamari ikako, ingava iri 120 kana kuti 50 rand, as long as mari iyoyo iri mumba make, hapana chaanokwanisa kuita chinenge chiine musoro. Anenge achingoti kana akabata mari iya inobva yazongotsakatiswa nemhepo iyoyo mumvuri uyo wacho wakaiswa pamari yangu iyo yandinenge ndateketerera naamai vangu mukoma. Saka mari iyi zvainoita ndezvekuti inoti kana yafuriridzwa nemhepo inobva yazouya kwandiri. Yangu mari haiperi. Ndinokwanisa kutoenda mutauni ndikatonotenga kana grocery re500 rands, but ndichidzoka mumba mari iyoyo inongoramba irimo. Inauye kuti ndinenge ndichitoshandisa mari iya iyo inenge yabirwa umwe munhu nemhepo. Izvi mukoma zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizova munhu ane zvinhu zvake. Mukoma ndiri munhukadzi zvangu, but kune vamwe vanhu rume ndinotokwikwidza. Musha waamai vangu ndakaurenovheta kumaruzevha zvako mukoma, asi unoti kana uchisvika pamba pedu unotoita sekunge utori muHarare. Magetsi aripo, masola aripo, boho mukoma ndakadhirilisa. Kana dziri semombe idzi, ndine dzimwe mombe dzekuti kunyangwe ndikafa nhasi uno chaiye wangu mwana anotosvika kuyunivhesiti, mombe idzodzo dzichingomuendesa kuyunivhesiti. Ndine zvinhu zvangu, motikari ndinayo kumusha uko, hapana chandinoshota. Kunyangwe izvezvi zvikanzi joni yapera, kudzokera kumusha ndinosvika pakufa mukoma. Upenyu hwangu ungori upenyu hwekuti ndinenge ndiri right. Kumusha uko nditori nevashandi vanondirimira. Mushure mekunge varima chibage chatinokohwa, ndinobva ndati chinge chichienda kunotengeswa kuGMB. Ndine zvinhu zvangu nekuda kwemhepo iyo yakaiswa pamari yangu yandinenge ndateketerera, iyo mari yekuti kana ndikapa muvengi wangu mari iyoyo, iye anotambura, anova munhu wekuti mari yake inenge ichingorasika, mari yake haina kana chainokwanisa kumbomushandira. Zvose izvi ndakazvipiwa naamai vangu. Ndo confession yangu iyi mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vakatanga vachamboramba neconfession yavo, asi mushure mekunge ndataura navo ndokubva vazondipa confession yavo. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndakavabvunza kuti saka what is the best way yekuti kana ukapiwa mari nemunhu uyo anenge achibata achiitira kuti mari iyoyo yaanenge akupa inge ichizokonzeresa kuti iwewe usazokwanisa kuita anything chinobudirira mulife, what is the best way that we can protect ourselves? Then vanzvadzi vedu havana kunyazondipa a clear answer. Ivo vakangondudza kuti izvozvo kazvinongotaurwa zvemunyu, but havana kunyazondipa mindoro yekuti yakandigutsa. Kana kuri kunziwo anything that can assist us, please tinokumbirawo kuti munge muchitinyorerawo mucomment section, kuitirawo kuti tinge tichizozvidzivirirawo kana kuri kuzonzi tikapiwawo mari nevanhu vanenge vachishandisawo hanzi mumvuri pamari. Please you can tell us in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Recently ndakanzwa kuti
ex wife yangu yakabva mukuroorwa. Ndakatoonawo mapictures acho aya zvavava kuita mazuvano zvekuti vanhu vanotoita kagathering kavo. Saka inini mukoma, what I've been thinking is pane umwe friend yake akandiudzawo the date of their wedding and the venue as well. Saka zvandiri kuronga mukoma ndezvekuti ndiri kufunga kuti ndinge ndichizoenda pamuchato pake ndoonawo kuti ndingazvifambisa sei, because inini naye patakarambana handiti zvinonzi kana vanhu marambana unofanira kuti unge uchizopa mukadzi wako gupuro here. Saka inini naye takangorambana zvemuromo, which means kwedu achiri kutoonekwa sekuti ndiye muroora wekwedu nekuti hatina kugara tapanana gupuro. Saka ndiri kufungidzira kuti pamuchato pake ipapo ndinge ndichizongonoonawo kuti ndichazvifambisa sei, uye pandinoendapo pamuchato pake handimbogare ndataura kuti ndiri kuuya kuzoita sei. I'll just go there and ndikuda kutoti pandinoenda ikoko zvandichaita ndezvekuti ndichamukumbira vana, ndobva ndamuti ndiri kukumbirawo kuti vana vange vachimbouya kuno ndimbokwanisa kuvaona, then kana ndazovatora vana musi wake wemuchato ndobva ndazoenda navo vana, ndobva ndazongosimuka. Ini ndichandokuziva ndechekuti handisi kuziva kuti ndichasimuka ndichiti kudii, but ndichangosimuka ndobva ndazongoonawo zvekuita panguva iya inonzi vanhu vanenge vaine zvekutaura, vanhu vasati vachatiswa ngavasimuke. Inini ndichangosimukawo ndoona kuti ndozvifambisa sei. Ndo secret yangu iyo mukoma, ndo zvandiri kuronga. Ende zvivindi zvekuti zvinhu izvi ndinge ndichizviita, zvivindi zvacho ndinazvo chaizvo mukoma, zvekuti izvozvo ndinge ndichizviita. Bedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, I just beg you mukoma kuti musaita zvakadaro. Hanzi inini ndine mareasons angu mukoma ekuti ndikuda kuti ndinge ndichizviita. I have my own reasons even though I cannot explain it to you, but ndo zvandatofunga izvozvo uye ndizvo zvandaronga. I want to break up that marriage nekuti handina kumupa gupuro, therefore achiri mukadzi wangu. Hey, ameno kuti munopaonawo sei. Please ngatitaure navo mucomment section mukoma vedu ava.